streets e social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndina nyaya ndoda ndinge ndinokuzivisai imunyora comment section kuti muri kuzviona sei. Handiti so chiterera kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti usubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patinowinza nyaya dzichipisa, pega pega patinotaura makuhwa, you will be notified. Ndichita zvudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Thanks very much neyo unwavering support yamunopa pachannel penyu, basa richienda mberi. Vanokomenta, thanks very much, thank you very much. Nevanolika right, nzwaiwa vazukuru. Passion Java nemashoko akabataurawo ari kuradza kuti zona pane munhu achiri kumurwadza kana kune munhu akaseparata naye zvisina kumufadza. He expressed yesterday, unfortunately I cannot show you the video, but I expressed kuti zviri kumurwadza ndi Enzo Aishau. Right, na Enzo Aishau ndofunga moizva mese kuti vakamborwa highest score. Handiti aiwa changa changova chirap pese but hazvinazopera zvakanaka nekuti umwe akazoti umwe kwake doto richapungwa. Handiti aziva kwake. But Passion Java yesterday expressed akabva atizoni kune vanhu vese vakafurira Enzo Aishau futsek. Ndozvaakataura, ndo mashoko ake chaichaiwo kuti vanhu vakafurira Enzo Aishau anzi futsei. So hamene munozona sei also tichitaisa kuti zodi so prophet regatizisiye. Entertainer, is an entertainer, a socialite redu Passion Java. From Ango saying the only Zimbabwean uncle, anongoti pirinyi amusi ango muinze pano padare timpe mpama chichi much love.